Saka zvikuitika right now mhuri yeZimbabwe zviri kuitika right now ndezvekuti vanhu vana kugutsikana. Manesi takamaona ndo akatanga kuita noise akatanga kuita noise achistrike achiti no man nhasi bho hatichipiwa mari bho haugoni kana kuuya kubasa mari yekombi yekuuya nekudzokera kumba mari yese yapera kurendi ndobhadhara nei ko vana vanoenda kuchikoro nei ko todyei paden akabudikira manesi muri kuzvirangarira nditi its like 2-3-4 weeks ago now right. Ndobva pazobuda chika announcement kachinzi kanzi hanzi pakati pemwedzi zvesvizvi pari kuhora mauniformed forces munyika tawedzera muhoro. Ndobva tikati iwe tionese manumbers, ndobva Nick Mangwana ationesa manumbers. Unodai tiri kumanumbers waunza kwanzi grade B grade hai unoti saka iwe mari iri kubva pa350 chichinda pa370 iwe ka20 dombi kaka $20 zvikanzi tawedzera muhoro vakomana tawedzera muhoro. So regai tipinde munyaya right now. Tine manesi ari kunzi manesi aplana zvakare kuti ari kuzoita a nationwide strike ko zvino haisi rinonzi paparerenyatwa chete kana kuti pachi yava a nationwide planned strike. So according to a journalist Hopo Chingono vamwe vanomufarira vamwe vanoti unopota chibhaisa chichi but vatoziva kuti nyaya vanobudisa journalist nyaya vanobudisa hanzi Zimbabwe's nurses will stage a nationwide strike from April 20 to April 22, so 2 days, after rejecting what they describe as inadequate salary adjustments and a failure by the government to address worsening working conditions, according to official notices issued by the Zimbabwe Nurses Association. So according to journalist vari kutoti panapa ma-official notices atoissuiwa ne-ZNA, Zimbabwe Nurses Association, not Zimbabwe National Army, not that one this time, but ma-Nurses Association yao. And the planned strike follows weeks of engagement between the nurses and the Health Service Commission after an earlier strike scheduled for April 15 to April 17 was withdrawn. Tose sitozviziva isusu kuti zvinhu zvemuzimbabwe zvinorana through the president. President inonzi a powerful executive president. That's what we have. Izvo zvinoita kuti vazhinji vakuudze kuti because of that we cannot have indirect votes to vote for that kind of powerful executive president. And it so hanzi in a subsequent legal notice to their employer, the association said its members had resolved to proceed with a nationwide shutdown after determining that the latest salary review was only done as a token and not seriously meant to address the plight of nurses. Manzwa imimi zvichemo zvichema nevanhu hasi manesi chete, maticha, machichi, madoctor, even madoctor, malawyer vanhu vari kuti hanzi mari iri kupiwa vanhu haikwani. Transport wabvisa transport chete wakuzopinda kuti kwaiye chikafu wozoti yerendi. Vanhu vari kuita zvimasaidi haso ndozviri kuvararamisa. So kuvawedzera $20 ka it's like an insult. Handiti kuwedzera so kuti paronda because muri kutoti mimi matoita inochi salary increase. Handiti so people start seeing that kana vanhu vatoisa $20 vakatoti ndo salary increase zvoreva kutoti the next salary increase might be a year from now. Apa paiswa ka $20 dombi wangu. And hanzi the dispute centers on pay and the rising cost of living. Nurses argue that their salaries remain unacceptably low and not commensurate with the cost of living or the demands of the profession. They also cite the government's failure to introduce a cost of living adjustment and to cushion staff against escalating transport costs, which have made it increasingly difficult for many to report for duty, putting patients' life at risk. All right. So pane nyaya yekuti America yakapindira Iran and then maprices eoil akwira because the Strait of Hormuz yavhagwa neIran, so oil haisi kugona kubuda kubva kuMiddle East ichipinda pasi rese ichidididi ichitengeswa nditi. So muri panzwisisa. And then pane nyaya yerisk yelife yemapatients because kustrika kwemanesis muri Zimbabwe ka
remember pane mumwe munhu ari kutogwara musi woyoyo ari kutoda kutoenda kuchipatara kuti vanoona manesi and then wosvika uchinzwa manesi ari pastrike for 3 days wangu apa iwo une mapains aunawo mafanis ma1 pamamwe vari kuda kutozvara vana mamoms anitori nenhumbu handiti vana vari kutogwara kuda kunobayiwa majackson apa manesi ari pastrike. It's not a good thing. Let's take care of our civil servants as government, and let's put money where money must go to the people also. Isai vanhu pabudget and kwete kungobudgetira kungopa magifts, kungopa vanhu magifts. Isai vanhu manurses, mateachers, mauchi, macivil servants, police, masoldier, isai vanhu pabudget. Right. Hanzi, in earlier communication cancelling the initial strike dates, the association said feedback from members showed that the latest pay cycle did not reflect a serious intention to improve workers' salaries. Despite prior engagements and assurances from the employer, the organization then issued a fresh notice in terms of the Health Service Act, giving the required notice period before embarking on industrial action. Hanzi, an internal update to members said the revised dates were chosen to allow better coordination, particularly for nurses in rural areas, while also urging a unified national response. Isolated demonstrations are not as effective as a nationwide act, the association said, calling on hospitals and provincial leaders to mobilize staff across all districts. Muri kuinzwa here plani iyi muri yezimbabwe? Plani iri kuti iri kuda kutopindira bhozi zvokuti kwanzi one chipatara manesi ipapo omboenda kustrike pozonzi papararira kuti vaenda pastrike. It's not an effective strategy. They don't get that response that they are looking for from the government. They don't trigger that, that government can run and say, okay, vanhu ngavawedzerwe mari. And it's so apa muri kuzvinzwira muri yezimbabwe. It's an obvious case kuti if the nurses successfully strike and then get their pay increased, then the government will have to increase every other civil servant. Isn't it obvious? Because the moment they want to go increase manurses chete, mateacher atoenda pastrike, mapurisa akatotevera kadai so. Why? Because the conditions are the same. These people are getting paid almost the same money. They live under the same conditions, same economy, same economic problems. So yeah, so the strike is expected to affect public health services across Zimbabwe, although the association indicated that staff in intensive and critical care units would not abandon patients, signaling an attempt to maintain emergency services during the industrial action. All right, thank you. This is important because pane vanhu vatori muzvipatara right now who need intensive care. So for you to say even those nurses who are doing that must go might mean straight death sentence on somebody, which would be bad. So thank you for considering that. So muri Zimbabwe hope wezvungu wabva akandira even the straight statements from the Zimbabwe Nurses Association kuti vanga vachitaura kuti chii directly. So regai tingoverenga one paragraph kuti muve the idea. So notice of a strike in terms of section 16A 2C of the Health Service Act, chapter 1516 as amended. We refer to the above subject. We have been instructed by our members to advise your office that all nurses under your employ are going to embark in a nationwide strike, which strike shall commence from the 20th of April 2026 to the 22nd of April 2026. Regai perera pa muri Zimbabwe mazvinzwira ndo zviri kuitika right now. Hatizi kuti uri nesi here une hama nesi here vari kuti chii, vari kuti vari kuzova involved here in this thing kana kuti kwete. And do you think this is needed? Is it necessary as of right now where we at as a country? Or this is what Anmaiza? So thank you for watching muri Zimbabwe. Garai panapa, the Mtapa Times. Stay blessed.